Previously on Rwendo the Journey. Ngoma majusi, ngoma cheso. Banditi alokuti ndaona unofara zvekutamba singeti. Kubhendi unosvikwanisa zvekubhendi. Ndopandakadedzwa naNgoma Romeo. Chimbo yakushow timbomuona kuti anoita sei anotamba ere. Kana ruri bofika rirawo ndiri pastage zvakare aiwa. Ifarika mudhako anopa solo pepe. Aiwa anonyatsozoda kubhuruka cheko cheko. Akaita kusama juice. Franco Slomo. Aiwa ndikasvikawo palevhu iroro ndendiona kuti aiwa ndakukwikwidza manje. Tine album redu nyowanda takabuditsa rinonzi Foni yaBaba yemhiripiri. Pa album iri ini nangu favorite song yangu Carolina, inonzi Carolina. My name is Munashe Katiyo, also known as Malokoto. Thank you for watching Rwendo the Journey. Please subscribe. Inofira uchiwayo nyoche makadini Zimbabwe sitara munoitwa senator wakwatishariva muimbi wemusambo wesungura ichitungamirira chikwata cheSkylimit Express. Right, ini ndakaberekwa munzvimbo yeNjanja mugore ra1986 ndikakurira ikoko kunonzi kwaMushipe kumazodza. Ndakaita primary yangu ikoko, secondary yangu ikoko zvakare. Ndakazobvawo ndakuya kuno kuHarare kusopedzisa secondary education yangu kuno. Asi nhau dzekuimba idzi ndakazitangawo ndichiri mudiki, ndingati around 2000, yeah, thereabout. Chiro kakomana kechidiki ndakaitawo lucky rekusangana nemukomana aiplayer magitari ekumushaya emagaloni aigadzirwa kumushaya. Mukomana akauya afuga kumapiri pandachigara weni, saka munhu aindibatisawo zvakare munhu akakura ifariro zvesungura ichikereke. Saka ndakapesa ndakutotedzerawo vana masongs eKiyama Boys, Injerama Boys chikura saizvo, asi ndakazozvisiya ndikati ndava kumaform 2 form 3 uko ndakanga ndichisina access kwazviripo, saka ndabva kunzvimbo kwandaigara kumusha wachero. Saka ndakazoti 2015 ndopandakasangana kumaroto chomudara munhu aiuya kubasa kwangu kwandaishandira ndipota chiendawo kumagitari kwawo ikoko kusvikira one day ndazongovakumbira ndakati ndine song yandiri kufunga kuti ndingagona kuimba. Vakati ndokwanisa kukubatsira play my instrument ndichikugaidha tichinzwa kuti song yako inoenda kupi kufamba sei. That's how I managed to come up with my first song inonzi Taremerwa. Handina kuireleasa asi vakabva vanditi wadini kungoita kudelete album. Ina hazvina kunditorera time nekuti ndiri munhu aingo kubva kudhara ndiri munhu aikwanisa kucreata mastori ekukereke. Kana kuchikoro ndaifarira kunyora macompositions kana marondedzerani. Saka ndingangoti munguva pfupi 2 weeks takanga takwanisa kutoresa album risati kwana. Handina pandainyora masongs ndichingoarenja masongs angu mumusoro. Ndo matangira andakaitawo kuzopinda mumusic industry like commercial. That was 2015. That album I started releasing